mama wasudaira foni sha. Mira nditi zvekuvaisira voice note. Mama muri sei? Ko kiki asi kunzwa zvakanaka uyu. Ko hamuna kundiudza kapaya pandakauya kuroora kuti mwana wenyu asati apedza kumera mazino. Munozviziva ndiye makandiudza pamwe. Pamwe ndakaita purani. Ndiye makanditaurira kuti mwana wenyu asati amera mazino ese paya pandakauya kuroora paya. Yo. Ndiani futa kucheza? Haro! Aiwa vari kuhwa zino vakararama muzoya mutamba kana vapora. Amatuki ungofunga kuda kutamba. Chimukadzi chiya futi chepa next apa ndikunga murume wachoenda kubasa. Chakutoya kuda kutamba. Nyarabebo amatuki iso. Yo kumira zino zira rako murume mukuru akadai otanga kutambura nemukadzi akumira zino. Apa murungu wako akufona futi. Murungu wako akufona. Mira ndimudai. Hello boss. Sorry boss. She cannot come to work today because her teeth is her teeth is kumera kunzi chini. Her teeth is kumera kunzi chiko. Your teeth, I mean your teeth coming like out, like I mean pulling like growing seed. Yo.